John 4 verse 9. Ipapo mukadzi musamaria akati kwari, kwewe mujuda unokumbira seiko kwandiri kumwa ini mukadzi musamaria. Nokuti vaJudha havafambidzani nevaSamaria. Mhosva yacho ndeyei? Mhosva yacho ndeyei? Tagara chingozvinzwa isu vaSamaria nemaJudha havadyidzani. Asi mhosva yacho ndeyei? Izvo ndikakubvunza vamwe kuti mhosva yacho ndeyei? Ndozvinoitika chaizvo muupenyu. Pane umwe munhu anovenga munhu kuti umubvunze kuti kande chaizvo chandakanyatsa kukutadzira chii chaizvo mukati meupenyu. Mhosva yake chaiyo chaiyo yamamuvengera ndeyei? Rungwe ruvengo rwemaJudha nemaSamaria. Of course pane nyaya pamaJudha nemaSamaria. Ruvengo gwagwa katangira kuchechi. Nenge rekuti vana Jerubhoamu nana Rehobhoamu vakapatsanura Israeri. Vamwe vakati hatichaindi kunonamatira ikoko. Takunamatira kuno, takuita temberi yedu, takuita aritari yedu. Indiri kuvhunza kuti mubamenyu zvamangoti zisodho kumwana wamai. Mhosva yacho inenge iri yechii? Mhosva isingaperi. Imhosva rudzi ikweyoyo. Ha? Dai Mwari ngakubatsirai munhu waMwari. Siyanai nekuruvengana, mudzidze kuita rudo. Jesu wakatida. Na nasi unotiregera pakuipa kwese. God bless you.